Dzipi dzimwe dzenyaya dziri kupisa nhasi dzamakabatira kavateerere manyama muchirongwa Boshongora segment. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiniye ndikataura nezuro ketika kuguruve yevanhu vakamuka vakafa ambuya nevana vaviri vamwe vanasikana vari vazukuru vana vevana vavo murandakadzi aigara mukati meguta reHarare achiita zvinhu zvake zvekutengesa ma up and down kuenda kuguruve nekudzoka mukati menzvimbo kuHarare mwana wake vana vake vaviri pamwe chete namai vake vachibvaonekwa vakafa. Nyaya iri kumapurisa iriko zvakare nyaya iri kuitika mukati menzvimbo yekuguruve. Ndini nyaya muri yeZimbabwe inobatanidza nyaya yekubhulawayo. Kubhulawayo kune vabereki vari kuchema vachiti kune chikoro chine vana vakadzidza kubva grade 1 kusvika grade 7 vana ava vachidzidziswa neBEAM. Vana havana kumbobhadhara mari nokuti kwainzi BEAM ndiyo inobhadhara mari, asi zvakazoitika izvezvi vanyora grade 7 vane zvavakanyimwa vane kudzingwa kwavari kuitwa mushure mekunzi tiri kuda mari yakawanda zvakati, asi kubva grade 1 kusvika grade 7 yaibhadharwa neBEAM. Iko zvino zvinopa vari kunzi pane mari yatiri kuda yakudiwa kuvabereki, kubva kuvabereki kuti vabhadharire vana vavo. BEAM hurumende haina kukwanisa here kubhadharira vana. Ndo zvavari kubvunzwa, vari kuti kwazvira tatine nazvo tikuda vana kubva kubereki yenyu. Vari kukalkuleta mari yese yekubva paakataka kunzi ari kubhadharirwa neBEAM kusvika nhasi atimupe zvakati nezvakati kusvika mabhadhara mari imeme. But mwana uyu nguva yese vaitotaurira nekuzivirana kuti mwana ari kubhadharirwa neBEAM. Regai tizonzwa kuti nyaya yacho yakamira sei uye kuti tinokwanisa here kuzobata mutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education. Tobva ipapo muri yeZimbabwe ndine nyaya inorwadza yakaitika mukati menzvimbo inobatanidza Silovera pamwe chete neZaka. Ndofunga iyi Masvingo province. Right, nyaya iyi muri yeZimbabwe yakamira kune muroora akaroorwa kubva kuSilovera achiroorwa kunzvimbo yekuZaka. Ndo kubva agara ikoko akasvika pakuita mukadzi mwana 1, but mwana uyu aishungurudzwa zvekusvika pakufa. Mwana uyu asingapiwe chikafu, mwana uyu achigara achiyamwisa mwana iye asingapiwe chikafu. Mwana uyu zvakare paakaroorwa anonzi airima makeji anosvika 78 kgs, but iko zvinozvi akasvika pakufa akatenga mwana wake kusvika iye pakufa achiendeswa kumombe achinyimwa chikafu asingaone murume wake achitomborariswa nanatete kana kuendeswa kunofudza mbudzi asingapiwe chikafu. Nani? Nemurume naamwene pamba papana vatezvana. Mukadzi uyu akazofa vakatumira shoko rekuti izvo mwana wenyu afa zvikanzi tinoda mhere mukuwasha naamai vake vachibva vaviga muroora vega pasina hama dzacho. Zvakazoitika zvacho chiko chiri kumboitika muZimbabwe. Handisi mukoma KB baba Isabero kwairi kuenda nyaya iyo mukoma KB. Iko zvinozvi ukaita itinoti overfeeding muchirungu, muchishona vanoti kuita sei kuzvimbirwa. Unozvimbirwa pakaipa zviri kuitika izvezvi. Amai vakukwanisa kunofugama muvanhu, baba ipamba pavakafa amai ndo vasara vane mwanakomana wavaripo ipapa. Vamwe vana vakaroorwa nevakaroora vari kusvika kuenda kumba nezvakuitika. Muroora anga nembudzi dzake, anga nemombe yake nehuku yake, izvezvi dzese zvinhu izvi zvipfuwo zvemukadzi zvemuroora izvi zvakusilovera. Kusilovera kumba kwani? Kumba ndiko kwakaberekwa muroora. Okay. Uku ndiko akaroorwa uko. Vabereka vasati vauya muroora akaroorwa ka, but zvakutozikana kuti mbudzi nemombe nezvinhu zvake zvese zvakaenda sei zvakusilovera. Zvakafamba sei papa rambo akabata pachimuti. Yes, baba Isabel ndozvawo kuti dzirimo nyaya muvanhumu dzofana kuzotsudzwa pano dzinosvika sei vanokubata isei. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata manamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Namba yemusaibipa musafuna neprivate number uyezve musatambira pairi chikonzero ndi vanhu vakawanda. Mukandifonera kana pachisvikika tobva tasvika ipapo tobva taita nyaya yedu kana ichida kuti tisvike ipapo muri yeZimbabwe bata ipapo ndokuti pachimuti chinonaka. Tinotenda baba Isabel vatopindira mustudio vangomirira kuti vanyudze gejo manje tsopanopa. Ichokwadi muri yeZimbabwe kungobvunzirawo zvangu chirangu. Yes. Asi chokwadi chiripo muri yeZimbabwe ndechekuti ndiri kutozvifambirawo zvangu ndiri pasi pamvuri womuzukuru wasekuru. Mwana ndewekubereka, vediwe ndewekudimba, tapota ndewekugowa. Zimbabwe zvandiri kuona pano, ndiri kuona murume akasimba, kana ndichita akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero akasimba. Saka zvakasimba ndinoti akasimba ane dumbu gore rafika kumapeto.
Sure. Gore ratopera. Gore ramara. Muchingotenderera. Mzukuru handisi kufamba here. Muchingoswengerera. Ndakakudzekana muchitaura nezvangu. Yes. Tinhimurani pantsoma. Kuti rove panongoni. Kuti rike. Vaudze kuti muri kuona monya repa kanyemba bota pose. Alongside monyo repa gokwe. Kada munhu akatsuka kuti se. Po! Rikiti vu. Ayaya ayaya. Yaya. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Po! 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 Rikiti vu. 5 minutes past 10. News igejo. Icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndiri mukati kufamba nzanda kutsotsera dziri kuti kamatima na wasanyika ino. Zimbabwe ndiro zwa munenge bakapakata nekufamba nacho chimuti charemera dzinza chiri kufamba chiri mukati mamuri. Tisingafune kubara nthawerekezanika ndipasa nkhonde kuna Papa Isabel Boshongora Washington Marimira kuti adzi Boshongore muchirongwe Boshongora segment part 1 kufamba nacho chimuti charemera dzinza chiri kufamba chiri mukati mamuri. Ndinoziva kuti kwamuri ya Zimbabwe mungave kwa Mutare mungave kushavane kugwanda Plamti madlembuzi chimuri ya Zimbabwe gokwe makabana chimuti kukaripa kubabinga kwana maita fadzwa chinyama kumadzi ya ntondora chimuti makabata ikoko wanisiba mutima bota nyama panda chimuti makabata ipapo pano patose pambare machubeka pa pana Rebecca Fosa mwana wase munhu wase kwa Mutare constable tafadzwa chakururama haiwa chimuti chakabatwa rega ndingoti mukoma KB paka Slovela Zaka Slovela Zaka chiri kuti tani Baba Isabel. Zimbabwe ndoda kuti munyatsoteerera nyaya iyi kashoma kuti nyaya idzi dziitike kunzvimbo 1 kwakawanda kwatakadziona nyaya dzichiitika idzi asi dzinomweya dzikapesana asi panotangira nyaya panenge pari pamwe chete. Zimbabwe irwani achibva aenda ndokubva aroora mukadzi 2 achibva aenda ndokuroora mukadzi 3 achibva aenda pavakadzi vese ava vaisiya mwana 1 iko zvinezvi kuchibva kwaya mukadzi wechi4 akabva kuSlovera achibva aroorwa kuzaka. Mukadzi uyu iyewo pachake akamboita mwana wake aita mwana wake akasiya kuba kuabereke achibva aroorwa nemurume achibva agara ndobva aitawo mwana wake iko zvinozvi anga achiri pakuyamwa anga ari kuma 1 year 6 months but anga achiri pamukaka. Murume pakangobara mwana mukadzi anga asisa ite zvemukadzi aitotora mukadzi wake airariswana natete kana kunzirana navamwene asi kwachiyamwisa mwana mukadzi uyu anga akunyimwa chikafu aidya apo neapo kusvikira mwana komana atotsvagira mai vake musevenzi asi pamba paine muroora. Saka zvakava zvakuitika ndezvekuti muroora uyu aitombonzi iye ainde kunofudza mombe pakuita basa repamba aitonzi ngani unofudza kunofudza mbudzi achidzoka pamba. Muroora uyu paakauya pakutanga achidiwa achipembererwa anga atova nemombe yake mushure mekumborima akatenga mombe yake nekuti murume akamutanga ari kubasa murume mukadzi ari pamba kusvikira murume adzoka pamba but kudzoka kwakaita murume pamba anga asina basa nemukadzi. Zvadaro muroora anga nemombe yake anga nembudzi dzake dzasvika 6 huku dzanga dzakatowanda munhu aigona zvekupfuwa. So zvakaitika kurwara kwaita muroora uyu vanga vasingaudzi hama dzemukadzi uyu kuti mwana wenyu kuti wari kuita sei ari kurwara. Airwara nei muroora? Muroora aiperezeka uyezve zvakawanda. Ndichitaura nevamwe vagari munzvimbo vaitoti mukadzi uyu anga kutoonekwa senge munhu ane kwashi nekuti aiyamwisa but asingaone chikafu chakakwana asina rugariro kanaka peace of mind pasina akapedzera apezeka zvokuti muviri wake wanga kuita senge munhu akuita makwati but vabereki vasingazivikani. Muroora uyu aita kakwanisa kuenda pama next door aivaudza madambudziko ake ese uyezve anga sorina foni yake akatorwa nemurume ikapedzera shandiswa nemurume haana kudzorerwa akapedzesera akutaura nevabereki kuma next door achinovaudza matambudziko ake obva anyora mameseji kuvabereki. Ndo zviri kuitika kuno ndiri kunyimwa chikafu ndiri kurwara. So vanga vane tarisiro yekuti pavachasvika kuti havachadi mwana uyu vanobva ivo vaita sei vatora mwana uyu nepekutangira but hapana zvaitika. Muroora achibva firwa nemwana ninyaya yekuti angasaone zvakare mukaka wakakwana mwana achibva afa. Kufa kwakaita mwana uyu muroora achibva anzi navamwene usacheme hauna kodzero kuchema ndiwo vaitoti muzukuru wangu afe
vanhu vari parufu, muroora akavharirwa mumba, vanhu vachichema mwana uyu iye akavharirwa mumba. Akazobudiswa, vanhu vatoparara, haatozivi zvakaitika parufu. Hana kuviga mwana wake, haana kuviga mwana wake, akatonovigwa iye akavharirwa mumba. baba Isabel, kwanzi vanhu vakanga vari parufu vaiziva nyaya iyi, ndo vamwe vainzvenga nechikafu parufu, vanomupa ari mumba. Uyezve havana kutumira shoko kuna naTezvara kuti muzukuru wenyu afa. Vanatezvara havana kutoziva kuti muzukuru wakaita sei, akafa nematambudziko. Rega ndikubatei muromo, ndakubatai muromo baba Isabel, muchitsudzura matauro akakuti mwana wemuroora akashaya nokuda kwekuti anga asawaneka chokudya kubudikidza nemukaka. Ichokwadi mukoma KB, kubva kushungurudzwa kwamai zvakasvika pakushungurudza nemwana wake iye, but ari muzukuru wawe pamba apa. Yes. Zvadaro mukoma KB, mukadzi uyu akasvika pakufa. Afa kudaro Zimbabwe, rega ndikuzivisei, haana kana zuva raakaendeswa kunzvimbo inonzi chipatara kuti azame kunobatsirwa. Aingogariswa pamba, achigariswa mumba. Nyaya ikatenderera mukati menzvimbo, vanhu vakazama kuda kutaura kuita sei, but zvakashaya basa kusvikira iye mukadzi uyu azofa. Afa kudaro, vakashandisa nzira yekufonera vanaTezvara kuti kunoku muroora wenyu, mwana wenyu ashayika, afa. Vana baba vachibva vataura shoko rekuti tinokumbirawo mhere nemakumbo kuti tisumuke kunoku tiuye ikoko. Zvagara zviriko. Vakuwasha pavakataurawo shoko iri, vakati tiri kudzoka kuzotara nemana baba tichigadzira zvamataura, havana kuzodzoka zvakare. Vasina kudzoka zvakadaro, mhuri yeZimbabwe, nyaya iyi yakaitika musi wa 27 November 2025. Iko zvinotaura muna December. Yes. Nasi musi wa 4 December. Zvadaro mhuri yeZimbabwe havana kuzodzokera zvachose kuna naTezvara. Ndokutora mapiki, ndokutora mashafo, ndokutora mapadza, ndokutungamira. Panonzi pakabudiswa mumwe mukadzi anga asingazivikanwa muvillage iyi, akabva kune imwe nzvimbo isingazive vanhu, akamira savatete vemwanasikana uyu achinzi ndibaba. Ndobva vaenda kunoviga. Vachipedza kuviga, chishamiso chakashamisa vanhu ndechekuti mukadzi uyu ainzi vatete havana kuona kuradzikwa kwemwana uyu. Akupinzwa muguva, mai ava vakadonha. Mukosha namai vakashevedzera kunzi tagara taudzwa kuti vane BP. Nenyaya yekufunga muzukuru wavo ndio zvavadonhedza. Izvo zvanga zvatotanga. Mahwana anga atanga. Vachibva vasumudzwa, nanhasi hapana anoziva mai ava kwavakaendeswa, ndokubva vaviga. Vaviga kudaro, mangwana makuseni kunonzi vakanga varipo vehukama kuhama dzemurume uyu, vachiti tiri kuperekedza hama yedu yafirwa nemuroora, hama yedu yafirwa nemukadzi. Nokuda kwokuti mai ava vakaenda vari vatete vaifanira kutungamirira vanhu vachienda kumakuva, vakanga vadonha. Kwanzi vakaudzwa navamwene kunzi vataura kuti vatete, kana ndisipo ini sehama ndiri kurwara, hamutendere kuenda kumakuva vega, saka hatisi kuenda kumakuva, vane chivanhu chavachazoita ivo, no problem, garai sei. Zvadaro mhuri yeZimbabwe, vagara vaya havana kuzwa kuti tazoita sei. Vari kutofunga kuti mwana wavo akaiswa kumoshari, vari kumirira mhere kuti vaende. Nhasi musi weMande ndo panonzi pakasvika imbwa pamusha apa, paine vamwe vanhu vehukama nevatorwa vanga vauya kuzobata maoko kusanganisa Sabhuku munzvimbo iyi. Sabhuku vanonzi vakanga vakabuda, vakanga vasipo vaendawo kurufu rwemwe hama yavo. Vachidzoka ndipo vakanzwa kuti musha medu mune rufu. Vachibva vasvika zuva iri panga paine vanhu 7 vakanga vauya pamba apa kuzobata maoko kusanganisira Sabhuku. Kunonzi kune imbwa yakauya ine rudzi rwebere, ine magamba machena nematema, inofunga yakaonekwa sokuti iyo makumbo ekumberi marefu, ekumakuru mashomo, yakataka kushamisa vanhu vakawanda, ikadzingirira imbwa. Ende kuri kunzi kubva zuva ravigwa mukadzi uyu, mbudzi dzake nehuku dzake, chinonzi chipfuwo chake, zvanga zvisingaende kumafuro, zvakasara chitenderera murwanzi. Kubva aiswa pasi, hapana chakaenda kumafuro, zvaitenderera pamba. Kunyange zvikarohwa nekutina sei, kwanzi zvakaenda zvaitenderera ipapo. Amai vakataka kutaura vakati, waizvemuroora zvoga zviri kutenderera pano. So amai vanozivikanwa zvakare vachiita zvokurapa vana nhova vemunzvimbo umu. Saka kwanzi vane kufuninidzira nezvavaita, vakatomboonekwa rimwe zuva zvakare vari kuguva vachifuninidzira moto, guva remuroora. Zvadaro mhuri yeZimbabwe, pakasvika imbwa
ichimhanya kwanzi yakadzingirira chifuwo chimwe nechimwe chemuroora. Pasaidzingirwa pamba zvaingotendera zvimwe zvipinda pa zvichida sei imbwa iyeyi ichibva yangoti kwa. Apo vanhu vakanga vauya kuzobata maoko vakatanga kusvika vari pamba ipapo. Imbwa yachibva yaenda nezvipfuwo zvakangorikana zvaita senge zvadisappear but zvimwe zvaitoonekwa. Mangwana makuseni foni yakabva kuna Natezvara. Zvikanzi Mukwasha, aiwa makaita basa. Zvakashandwa nemwana wedu asati afa. Aiwa tiri kutenda zvakasvika. Asi chasara ndiye mwana wedu asati asvika. So nezuro kuri kunzi izvo vamwene vakashayikwa mumba mushure mumwe mwanasikana wavo akauya kurufu achivatsvaga usiku achivashaiwa vachizoonekwa vachichema vachishevedzera vachiti ndiri kunoko vachinotorwa vari kuguva remuroora kusvikira nhasi makuseni vazoshevedzera vaonekwa nevanhu zvakare vari kuguva ikoko. Asi nhasi havana kudzoka vega chikonzero vari kunzi havachakwanisi kuona vatobata ruoko vachibva kupi vachibva kuguva remuroora. Mwana wacho mwana wamwanakomana anove muridzi womukadzi hapana chiri kuitika kwaari. Alipo bamba pakafonerwa naNatezvara achiti Mukwasha waita basa zvese zvakashandwa nemwana wedu zvasvika. Akati kudini? Akabva akatovhunduka achibva audza mai vake kuti zvipfuwo zvamusiri kuona zviyazvo zviri kunzi zvasvika zvasvika kusilovera kubva kuzaka. Pane makilometers mangani baba isapi? Zimbabwe kune vanhu vanogara kunhu vangatibatsira. Isusu patina kutora nyaya kungorwa pasi takaenda. Tiudzei kuti kubva kuzaka kunosvika kusilovera kubva mudhorobha nedhorobha ambori makilometers mangani tasvika kunogara vanhu ava. Saka izvezvi mhuri yeZimbabwe kuguva kwemuroora uyu kuri kunzi iko taedza kuenda paGoogle. Yes. Zaka to Slovela panoda 5 hours 29 minutes 348 kilometers. 348 kilometers. Igugu. Yes. Hey, ameno vagari vekubva kuzaka kuenda kusilovera rodi dzinobatanidza idzi variko here vakambosangana nezvinhu zvakafanana nembudzi, mombe nehuku zvichifamba kunoda zviri pamwe chete? Toda kuziva nzira zvaitinwa nembwa kudebere. Ameno. Amai. Saka vaNatezvara vasati vaenda ikoko vakagara zvavo varizi vakanyarara. Iye Mukwasha namai vake zvakare vakanyarara. Apo amai vakurwara havachaoni. VaNatezvara zvese zviri kuitika izvi vaNatezvara hapana atasvika kumusha. Ko mudzimai uya akamira satete wemuroora pakuvigwa kwake hapana ari kuziva nezvake. Vanhu vakangomuona parufu nokudonha kwake achinzi ane BP ende aidudzirwa navamwene vachinzi izvo ndivatete vemwana uyu havana kukwanisa kuzomira apa kuti mwana avigwe nokuti vane BP vari kurwadziwa ndokutakurwa nokuendesa kumba. Vanhu vachizodzoka kubva kumakuva hapana akavaona kusvika nhasi. 22 minutes past 10 ndio pafika nthawe pale manje. Ndiani aunza nyaya yezaka Slovera baba Isabel pa National FM? Mukoma wemwanakomana uyo ari kwa baba mukuru ende iko zvinozi ndatobatwa nemumwe ari kuzviti iyanzvadzi yemwanasikana akafa. Svikanzi ndiri pabasa kana ndachaisa mukoma bhosho ndoda kuti nditaure nemi ndini anzvadzi yemwanasikana wamuri kutaura. Akatisiya uyu. Buda ndibude. Ya pakaipa. Muri kuti vamwene chi chakatanga kuitika mushure mekunge vaNatezvara vafonera Mukwasha kuti nhaka yakasvika yakashandira mwana wedu asi mwana wedu ndiyangosara kuti asvike. Vamwene vakatanga kuoneka kumuka vari kumakuva vakarara mumba vanogonogona vari paguva rechi guva remwana yemuroora vodzoka vaitonzwika dzimwe dzenguva vakutopepuka variko but vasaoneka kufamba vakashevedzera vaenda vanotorwa. But izvezvi nhasi vakwanisa kusvika zuva rekuseni varipo vazoita zvekutoonekwa nevari kutofamba ndo vaudza kuti mai venyu muri kuvaona here pavakaita sei pavakarara vakunzi vatorwe wanike havasi kuona vaita zvekutobatwa ruoko. Asi nezuro pavakarara vanga vachiona. Hey, hanzi nyaya yakaoma KB naBhosho. Panoda dzidziso zvakare. Chii chinofanira kuitika ukatora mwana wevanhu kana kuti ukatorwa nemwana wevanhu muchigara mese? Ukama unofanira kumira wakaita sei kuvanhu vakaroora nekuroorana nevana vakaroora nemwana akaroorwa. Ndokutangira nyaya uku. Ichokwadi.
ushamwari kawo ushamwari ukama communication magonatani masquare sei maneru handiti wendi wari kuno kwari kunzwa musoro kuno nezuro kone kukwara kakaita hanenge kune kafuluka mwana kari kurwara eheshe muchishanyirana vana chishashi iko kudya kana pane wani demba idyaimese remember kuti mwana wayo pamba pa vana ukama naye akatotorwa ni mwana wavo kumubvisa kwavo kuuya pamba apa ouya kudaro mubata unapwa kana usisade mwana wevaridzi baba Isabel aiwaka mudzosere mwana achi ndiwo wakati ndokuda ndiwo unotani chani hanzi murume akabhaiza kunyima mudzimai chikafu kokuzoviga mwana wevaridzi nyama dzacho dzisipo kuchora piki foshoro padza kuunganidza vanhu kutobika mariro baba Isabel kana iye muzukuru chirari wenyu mbereko aisiye kwenyu kai yakazvara mwana iyi tiri kuita sei chivano chedu chakaenda kupi amene pamwe zviri baba imi igamba renyika kai aripo pakasimbwe apa ndakaimba baba song iyi ndichangobuda pagoko apa ndapinda pane imwe nzvimbo kune umwe munhu zvikanzi uri mutema ndopakabuda kasong yake wandiona kuziva ukatekuora so musi we Friday ndi mangwana Friday 5 December 2025 celebrating Tuku music 1975 kusvika 2025 Friday 5 December pakale paya at center kunenge kune vaimbi vanosanganisira Killer T, Felinandi, Baba Harare, The Black Spirits Band, Bernard Betera nevamwe vaimbi tichicelebrate aka Tuku music. Baba uyu wamuri kuti Bernard Betera uyu akaipa makambomona anodzosera Bernard Betera so munhu wese mangwana papakare paya tinocelebrate aka gamba renyika Tuku music aiwana nasa iperi kuita sengeri kutobuda izvezvi amai dai Tuku asina kufa dai kuhamedwa ndosaviga munhu asiri hama yako chokwadi ichocho tarisa munhu zviri kuitika izvi baba Isabel regai tozobata zvakawanda kauya akatibata achinzi ndiye anga ane motikari yakakrembwa nekanzuro yekumasvingo mheni ichibva yarova ikanorova kachisimbi chiya chichibva chagudzunuka motikari ichibva yarohwa ikakanganisika kasystem yemalights ichokwadi hama dzacho dziri kunzi dziri kurwisa murume uyu vachimurwisira nyaya yeusabhuku ndizvo dzinoda kutaurawo futi zuro ndinotera nimwe mwanasikana wefamily iyoyo ndikati isusu takaisa nyaya paredhiyo ndiwe hama yenyu here kana kuti muri kuona sekuti ndiyo yenyu zvikanzi aiwazve pasocial media yakabudazve tichiona motokari tichiona hama yedu ichiuya pamhepo nevoisi yayo ichitaura zvaari kutaura zviya zviya makanzwa one side isuwo tiri imba yesho iri kutonga saka zvaitaurwa zviya zviya makanzwa one side tinoda kutaurawo side redu saka vari kuti ndiwe here vane mheni yakarova motikari iyo havari kuti mheni dzagara dziriko mimisha medu wagara mheni dzichirova zvikanzika iyo mheni yacho kana dai yaibva kwedu yaimiri here kuti munhu aende kudhorobha asika akataura murume uyu kuti akasike kutanga kuvhungwa nemheni asi ivo vari kutaurawo nyaya yekuti isusu tine saidhi reduwo ratiri kuda kutaurawo pamhepo tipei nguva vanokwanisire kuya vese pano vamwe vagare apa vamwe vagare apa toita live streaming tichataura navo ngavauye tipedze nyaya vakataura majaji muriko chimuti chiripo sizviraitinzwe ichokwadi muri yezimbabwe nyaya yandakataura iyeyi ndichimirira kutaura nevakuru vemapurisa kunzvimbo yeMarch Central pamwe chete navaPaul Tembanyati pamusoro penyaya yevanhu vakaonekwa vakafa vari mumba ambuya nevazukuru vaviri vakafa imomo yekuguruve asi vari kugara nzvimbo muri kuziva zviri kuitika izvozvo ndine nyaya zvakare muri yezimbabwe yandakataura nezuro yemurume akasiya motokari pamba pamwe ichinge yafa mukati menzvimbo yekuChegutu akazowanika yabiwa vhiri jegi pamwe chete nemalaitsi ekumashure akatengeserwa makanika pakazoita munhu akabatsira mumwe munhu atanga kumhanya kukazooneka kuti vana 4 vepamba apa ndo vakaba zvinhu izvi amai vepamba apa vakada kudira mubatsiri mvura inopisa hene uzomupisa muri yezimbabwe ndati ndikuzivisei kuti nokuda kwemunhu akaenda kunobatsira ikokoko munzvimbo yeHighfields ko baba nevana vavo naamai vavo vese vauya uri muHighfields kulusaka uko kuri kuitwa nyaya yacho ndo vavaripo nhasi amene uchapera sei tichakudzirai zvapapi nyaya ndii panapa iko mataura kuti baba
vana naamai nezuro makataura kuti amai havasi kuwanikwa vari kutsvaga vazowanikwa chibva uya navo vanga vari kupi vanga vari mune imwe nzvimbo but vakuita senge vakuita sezvekuti havana zviye zvekuti kana zvikabata voita sengewo vaona kutopindawo pasi pemota vada kugadzira mota vakurasa njere so murume anomufundisi auya nemudzimai nevana kuti vazobatsirwa nemubatsiri aperekedzwa nevamwe vekereke ende motokari yavatakura itori yemwana wemusangano rawo good nyaya ndakutaura pana pamukoma kepi ndeyekuti dai zvaigona dai zvaibhira yakasira kubva nhasi kana mangwana vakuru vedzidzo vakasira kuita chinhu ichi zvikoro sekuvhara kwazviri kuita ndaita zvikoro zvinosvika 179 munyika yezimbabwe 179 primary kana secondary primary okay vana vari kunyimwa maresults vana havana zvavari kupiwa zvavanofanira kupiwa vhari kwezvikoro nenyaya yekunzi vari kunzi havana kupedza kubhadhara maschool fees vamwe vari kunzi vakaenda kubhadhara vari kunzi nyaya yenyaya yakudhabhula chikonzero makanonoka kubhadhara kana kuti hamusi kupiwa maresults nokuti pane mari makambojambira mari yecivic day yamusina kubhadhara kana kuti mari yebhasi kana kuti mari vane zvikwereti pachikoro nezviri kutaurwa kana vamwe vari kunzi izvo ari kubva grade 5 achienda kugrade 6 vanofanira kutosiya vatobhadhara mari yekuti wakubva grade 6 uchienda grade 7 vanofanira kutosiya vatobhadhara izvozvo kuti unge uchienda grade iyoyo kuti upiwe report unofanira kutosiya bhadhara mari iyoyo saka zvakawanda zvikoro zvine vana vari kuenda kumba vasina maripoti vasina maresults avo nenyaya idzi saka vabereki vari kuchema vamwe vari kuti vasina kubhadhara kana $5 vari kunzi mari iyi yakuzodiwa iri $30 nekuti makanonoka kubhadhara makwanisa here kubata mutauriri weministry of primary and secondary education muchimupa nhuna dziri kubva kuvabereki foni yevo yanga ichiramba zvachose asi ndakupinda muno mundo payazabvuma ndange ndava pabasa ndichazama kuvaudza kuti handinoti vabereki vachabatsirika sei vamwe vacho vari kudzingwa ndivo kuti vakadzidza kubva grade 7 grade 1 kusvika grade 7 vachibhadharirwa nebhimu vapa grade 7 vari kunzi bhadharai mari yamusina kubhadhara kubva grade 1 kusvika grade 7 asi vanga vari mubhimu ende ndivo vakatosheedza vabereki vakati muri kuzviziva here kuti mapai mampimo but nhasi pindikiti avachada takakwanisa kumbotaura patakabata honorable minister torirai moyo veprimary and secondary education tikavabvunza nenyaya yebhimu kana muchiri kuyeuka akati hapana mwana anofanirwa kudzingwa anobhadharwa nebhimu hurumende iri kuita urongwa hwekuita sei hwekubhadhara mari iyoyo ichokwadi but vari kudzingwa nhasi tine mazita nezvikoro nemaheadmaster vari kuita zvinhu izvi vanoshevedzera kuti endai munopiwa mari ibvai pano pachikoro makapiwa mvumo yekuti mupe nhamba dzavandoro ichokwadi kumhuri yezimbabwe ichokwadi handiti nhamba dzababa taungana ndoro vanovaka mutauriri weprimary weministry of primary and secondary education dzinoti idzo baba isabheo kana dziri padhuzi ipai mhuri yezimbabwe vane zvichemo vofona izvozvi votaura nababa taungana ndoro ichokwadi nhamba dzavandoro mhuri yezimbabwe kune vari kunetseka panyaya dzezvikoro vanove mutauri weprimary and secondary education dzinoti izvo 0779 093 096 0779 096 nyaya dzese dzine chokuita muzvikoro sevamwe vanobirwa mari nevasdc cheya dzichibatana nemaheadmaster zvine chokuita muchikoro batai vandoro yes ndivo mutauriri ndizvozvo ndokwazotangira ikoko ndivo vachatibatsira kubudikidza kane nhuna dzenyu dzese 10 minutes past ichokwadi mhuri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura mhuri yezimbabwe pane nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti shurugwe mukati menzvimbo yeshurugwe mune nyaya yakaitika yababa naamai vakaroorana mumwe nemumwe aine mwana wake okay murume aine mwanakomana mukadzi aine mwanasikana vese vana ava vakatanga vakasvika grade 7 vari pamwe chete asi mukomana ndiye akambotanga ari kumberi achibva adzokorodza kusvika vama grade 7 vese form 1 form 2 form 3 form 4 vakanonyora pamwe chete vachingopedza kunyora vasikana vanava ndobva vashayikwa vese pamba so vashayikwa vanga vane gore vasingawanikwe nyaya dzikaiswa mapurisa vakashevedzera vasingawanikwe mhuri yezimbabwe vakazowanikwa musi wa 1 December 2025 vari mushurugwe mudhorobha vanga vadisappear rini vasingaonekwe
vapedza kunyora vapedza kurapera vapedza kunyora gore rakapera vachipedza kunyora 2024 okay. vachingopedza kunyora vachibva vashayikwa vachangopedza kunyora vese vachibva vashayikwa saonekwe vazowanikwa musi wa 1 December nhasi ndati chii nhasi musi wa 4 December musi wa 4 December ka vari kusurugwe vari mushurugwe mudhorobha vari kutorocha vatori nemwana vese semurume nemukadzi mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitivha tiri vasiyaiti tiri matikitivha mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitivha tiri vasiyaiti tiri matikitivha mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitivha tiri vasiyaiti tiri matikitivha po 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 rigidi vu mati ukama huripo pakati pemusikana uyu nemukomana hamzadzikomana nehamzadzisikana ndeupi ndowekusangana kweropa rababa vavo naamai revabereki okay baba naamai baba ndo vane mwanasikana baba ndo vane mwanakomana amai vane mwanasikana murume nemudzimai vabereki vavo vakaroorana vanhu ava vane vana vavo vane vana vavo ende ivo kuroorana kwavakaita havana kuita mwana okay ndivo vana vavo ndo vana vavo ivavo vaitogara pamba pamwe chete vachienda kusikuru kuchikoro kusvika grade 7 1 anga ari kumberi mukomana mwanasikana but pavakaroorana mukomana anga ari grade 7 musikana ari grade 6 mukomana akazotsokora nekuda kwezvaakabuda nazvo ndokubvaina mugrade 7 vese form 1 form 2 form 3 form 4 vachinonyora vachipedza kunyora disappear havana kuwanikwa havana kunoona zviziviso havana kuwanikwa candidates vakazowanikwa sei kusurugwi aiwa ko mushurugwi ndodhorobha zvishavani zvishavane mudhorobha rezvishavane eka mune vamwe vari kugara imomomo dhuma ko zvini seisei chichiche wakadzidza naye no munondomatotogaraga ndina madhama wangu panama kunodaiso vakatobereka kamwana baba sisina bhuti pati mubvunzo wangu makuna here iyanzvadzi yake here changiri chizokupedzisira mhuri yezimbabwe yemotokari yakaonekwa ichinzi yanga yaitoba vana vachibva vabatwa motokari yanga ine varume anoita 4 pamwe chete nevakadzi vaviri but pane vhidhiyo rototendera ritori nemukadzi akaisiwa makapsi saka richange richitaura manje nevakuru vari munzvimbo kuti vanhu pavabatwa vaisiwa mumaoko emapurisa vana vabatwa chichazoindika mushure mekuti mukadzi 1 ndiye akatomboda kubatwa achinodonhedzerwa pai mumotokari akanokwenyera vamwe but vamwe vari kunzi vanga vatiza vamwe vakabatwa but iko zvinozve tiri kunzwa soti mashoko ekuti vanenge vazobatwa vese saka ndichazokupai nyaya mhuri yezimbabwe kuti vanhu kazhinji fambai makawanda kune vanhu vakuda kuita system muzoro rinori riri kungoda kungobaiba vanhu takataura zvakare nyaya yekumhondoro kwadzimunhu yemukadzi akandwa motokari zvakare hatizi chichiri kuitika asi mapurisa edu ndinoziva kuti mhuri yezimbabwe vari kuita basa tinotenda mungaziva here musati mazopa update kumhuri yezimbabwe kuti vana ava vanga vatorwa pai inzvimbo ibusiness center pakotwa okay ndo panga paitika zvenizvi vana vangotorwa vachibvoswa mumotokari manga mune varume 4 nevakadzi 2 vanhu vachibva vakurumbidza kuzoona vasikana kuzoona vanhu vachibva vabatwa ende pane mukadzi ari popura kuti ndeumwe akada kutanga kuiswa pai mumotokari imomo ende vanhu vari kunzi mukati menzvimbo iyi havatosirikana zvakaoma pane chimwe chiri kupisira chamakabatira zimbabwe ichokwadi mhuri yezimbabwe chandinacho mukoma kp nekuda kwenguva dzenguva chakareba okay but chiripo but chakaita sei chakareba chingoti turu tinzwe kuti chakamira sei ndichazokupai mukoma kp nemhuri yezimbabwe yemwana ari kugara naamai vake semurume nemukadzi ende ari kubheja kuti anosvika pano achitaura nyaya idzi idemo rudo mwene wawo kana ini naamai vangu takawirirana dambudziko renyu vanhu nderei baba Isabel amai nemwana mwana akura sei mwana akatomborora mukadzi akaenda wapapa uyu baba vake vachifa ndokudzoka kuzogara pamba naamai ende pari kuitika zvinhu izvi baba vasati vatoitirwa magadziro mwana ndewaamai ava nababa vakafa sei muri kuti mwana ari kugara naamai semudzimai nemurume hapana chiri kuvanzika bedroom imwe chete ende amai ava vanototi baba semurume hembe dzemwana nekuwasha kusanganisira zvese zvemukati bedroom yanoshandisa imwe chete ndichakuvizve tora shanga 0713938538 kana 0789600748
kwasara mazuva maviri kuti zuva rokudyara miti gore rino reNational Tree Planting Day risvike. Maizviziva here kuti miti nemasango zvinopa kararamo pamwe chete nekuchengetedza zviwanikwa nenharaunda. Mumasango munogara mhuka dzakasiyana-siyana uye miti nemasango zvinobatsira mukunaya kwemvura nemamiriro ekunze. Ukuwo zvinopaka kuti nyika iwane mari nokubetsera kavanhu kuti vawane raramo kuburikidza kuburikidza nekushandisa zviwanikwa zvinowanikwa mumasango akasiyana-siyana. Musi wekudyara miti ngatidyarei miti yakawanda kuitira kuti vagari venharaunda dzakasiyana-siyana varambe vachibatsirwa nemiti iyi. Miti nemasango zvakakosha mukudzoreredza nharaunda panzvimbo dzadzo dzekudhara pamwe nekusimudzira kaupenyu hwevanhu vanogara imomo. Kana muchida kuziva kuti gungano rekudyarwa kwemiti richaitirwa kupi munharaunda dzamugere pamwe chete nezvinodiwa, batai vemahofisi eForestry Commission ari pedyo nemi. Hello paNational FM. Halo kanyana posho. Zviri kufamba here? Zviri kufamba Alex Gweja pindira. Famba Gweja famba. Wakomana chiko icho makuna maino mwana. Wakomana. Tozotarisa chanzvadzi nanzvadzi yese makuna nyaya dzinofana kuenda kwamambo dzichitongwa idzi. Gweja makuna here ehanzvadzi nehanzvadzi chekusuru gwerechi. Teka mwana wamai kanenge nguruwa hanzvadzi futi kana kuti baba. Hapana munhu akarepwa kapa Geja. Hapana batika musikanzwa inenge iri musikanzwa. Inini ndikaroora mudzimai ane mwana, ini ndine mwana wangu wobva wadanana wopanana mwana makuna. Atori makuna zvoti magunobata chero mambo wamunoziva atokutaurire kuti nyaya iyoyo haitodikani. Because azviiteka kuti handiti mwana yanga anenge sokuti baba kamwana womudzimai uyu. But baba isoko. Takomuti muroora. Umwe isoko, umwe imhofu. Mutupu yasiyana but still ihanzvadzi. Zvikafanana nomwana wamai gurira amai kwamai ungadana naye uchitokana nekuti mutupu yakasiyana. Ameno, tibatsire Gweja. Aiwa zviti izvozvo ndida kubata futi icho iyo ndida kuti muroora uyo akashaika uyo famba chivanhu chedu chinoti unofanira kuzivisana tezvara kana muroora ashaika akashaika enda uite zvefoni undotuma nhume munhu anotoenda live handitika vanhu wakwidza bhazi wouya pobviso inonzi mhere kana kuti mukati wapwanyika ubviso wabhadhara zvese izvozvo handiti tochinzwa kuti mazitezverando chimoiga munhu uye anotema nonzi ruwa uye ndiani akatema pawa rokuviga muroora vakariwana kupi? Ndozvandikutaura kuti iye mwana iyeyu namai vake ameko ndikutoona unge ndowaya chaiwo meno vanomuka chetarwa pari machirama ingoti turu ashoma Gweja nthawe zadiyana. Alright, ndisati ndatituruka pane yanduda kupiwa update yomuya uya akanga mukadzi akaenda kuvabereki vake achipota achidaira foni achipoti padikiti halo akazongonekwa asina mukadzi yamutakura aenda naye tichimudzwa kuti pamwe akatakuwa nemota ikazopera senyaya munhu uyoyo asati atowanikwa zvachose. Ndiri kukumbirawo hama dziyedziya kana muchitinzwa ane mwana aizviti iye akuprofita akazopedzesera akutaura mashoko ekuti mweya mutsvene wakatiti Mwari wachazotora tiri mubako vachibva vashayikwa akatora mukadzi wake airwara usiku akabuda naye vasingazive kuti ashandisa tsii munhu akamboenda akatakurwa nemota. Vabereki vacho kana muchitinzwa tibatei Zimbabwe ida kunzwa kuti makazovawana here uye vari kupi. kuna Norman Mkoka ari kurushinga kwa chifeya uko ndobva ndaridza futi kachikaka shiri unoona njeo kuti asi vanhu vachifamba. Regai katingokuzivisaika kuti Joel Lupahla anga ari head coach wechikwata cheSimba Bhora akapedza season ari pa number 3 ne16 mawins 13 madraw akaluza 5 magames ane 61 points pa 34 matches dzakatambwa. Asiya basa kuSimba Bhora achienda ku FC Platinum uko kwanga kuna Norman Mapeza uyo akaenda ku Scotland
Southland FC. Wow, atotanga basa ari kuchimhanya. Uye Mos FC iyo yakapedza season iri pa number 2 ikakwanisa ka right kudzorera ma services a head coach Lloyd Mutasa va extenda contract yake ne 2 years vaka appointa Wilson Mutekede as technical director. Uye zvakareka vakwanisa ka kusaina kukwanisa kutsvetera kusaina Arthur Banda kuti ka asaine a new 2-year deal. Wow, zokutoti musi womugovera Mos FC inenge chipemberera kungoni stadium ikoko vanenge ka vachidzosera pamwe chete ka nekuhwinisa masupporters vanofamba kane chikwata iche Mos FC pamwe chete ka nokuzoita dindindi apo panenge pachijambo maspika vachida ka kufara nebasa rakabatwa nechikwata che Mos FC musizeni ichangopera. Paita mumwe kaparo nari baba isabiro katinzwe kuti ndiani 0713938538 pamwe chete ne 0789600748 chimuti chedale aro Yemba na boss. zirise kwakoma Murisewa. boss edu murisaise Bo awe muruva akabaiza we. ndiani wadi watiri kutaura naye Semo pa DZ exchange. parise kwa DZ nas DZ irufai. mati kudie Akabaiza aifana kutoudza madzimukadzi mukadzi kubara chaenda sati fana kunga chimunyima chikafu sakaita akarubaiza skate. saka varume munofana kuita sei kumadzimai enyu? Hello? varume munofanirwa kuita sei kumadzimai enyu kana maroora? network yacho sorry kani mutiregerawo karambai muchiedza. Minister wesport recreation arts and culture Lieutenant General retired Anselm Musanyatwe vakazivisa ka post cabinet media briefing kuti kuvandudzwa nekugadziriswa kweNational Sports Stadium uko kuri kuitwa izvozvi kuri kutarisirwa kakupera 2026 sporting season isati yatanga. Zvakutoti kaminango ya mitambo inenge chibviniwa ka na Zimbabwe national team ma Warriors pabodzikana bvipani bvamuno muZimbabwe bvinenge bvichimirira ka Zimbabwe ku CAF Champions League and CAF Confederation Cup zvinenge zvakuzotambira ka ku National Sports Stadium. Sezvo basa riri kufamba mune zvakanaka vari kutarisira kakuti nhandare iyi ichapera manje 2026 sporting season isati yatanga. Kusakanganeka kuti nhasi Zimbabwe iri kubatana kane dzimwe nyika pakupemberera World Wildlife Conservation Day. Tiri mu day 338 mugore ra 2025 kwasara 27 days kuti gore ra 2025 ripere. Tiri mu week 49 of the year. Rekati mbonzwa pane ari parunhare. Hello pa National FM. Baby. Makadiko. Tinongogara mene makadi varidze basa. Ndimi kavaridzi vechimuti. Ndimi wakuruma detective chaiwo. Tiri kutaura nani? Mutarizi wanhasi zita iroro. Concept for ichi. Ndinoda kungotaura nezvehama yangu yekuma ukatijairira sendo kumasvingo atijairirwa zvonaka. Fumba dzakatuma Singo Town. Kubva kumaSingo Town kupinda muGweru Town. Wozobva muGweru Town kupinda Sloweya. apa yakutsvai maSingo kai? Pakaipa. Varume munozvitei asizvo saka nazozvinda ranozodetiko. Nevatete maharasava so munhu unoda kuzviita hama yemunhu usi hama yemunhu iwayo mai vakadonha ivavo ngavafu. Munofunga kuti mwanakomana akazviita yegereka kuti aifurirwa naamai? Ndozvanditaura kuti zvese izvozvo zvakaipa zvinoitwa nevanhu. So mungati munhu orwara ofirwa zvese papo nokuti munhu ari kurwarirwa nemwana wake momubata zvakaipa iye wacho orwara futi momubata zvakaipa. Kokungodzosera imwana vari gari mupenyu kumba kwamai vake kuri nani. Kana muchitsvaga munoda motsvaga wenyu wamunoda. Ichori nani dzani kuita kuti wakadaro. Ndizvozvo chaizvo. Tinoona kuti zvazoite kana zvadai. Pakadaro panofanira kuitwa sei concept for rich. Matave kutanga kwachisi chaiko. Isusu topindira because chitunhaka unoviga usina kuita clearance kupolisi. Zvakandika kupi zvozvo. Ipapo kapo.
vatori nemhosva dzavo dzakawandisa. Mai vari kutomuka vari kumakuvawo ka vanatobva kuti nai vari kutomuka vakafa vaifunga kuti zvavo zvisasara zvakanaka nemwana wavo. Vamwe vanhu vanosagira rufu nezvimwe zvinhu zvekushava brain. Mahwana atanga. Nosaka chavazogona chido vakangowirira nemuroora wavo zvaitova nani ezvese vanongofa musha weparara zvati kudii. Aiwa tinotenda Constable Forichingo. Mwana waConstable Mai Rachel. Chimuti chakatondita medress ndichongomuka ndakaisa maheadphones izvezvi ndiri kudyara basa rangu reisa maheadphones munzeve nendichingotserera chimuti KB nablapidza munotaridza kuti abasa. Ndosaka ka upenyu hwenyu uchifamba zvakanaka nokuti munobata chimuti. Chero kana ndichibika totogara tichinetsana naConstable wezi chimuti nendakatobata stovu ndokang'anwa kubika. Tinotenda Mai Rachel. Motivational quote of the day tiri kuipiwa kana Dr. Right, tiri kuipiwa kana Vincent Nyikadzino. Vincent Nyikadzino ari kuti the golden opportunity you are looking for is in yourself. It is not in your environment. It is not in luck or chance or the help of others, but it is in yourself. The golden opportunity you are looking for is in yourself. It is not in your environment. It is not in luck or chance or the help of others, but it is in yourself. Right? Nkonde wakudara wauri kuparasura kana kuti wauri kutsvaga uri kuoneka mkati mwako. Leka kuita kasvasvuka kutsvaga nkonde umwewo kuchokera kamuchintaro chira kutendereza kana kuparasura mwai kana anango wantu mazi kuchoka kwauri mwene nchiro ndiwe muri kuoneka kankonde umwewo mukana muhombe wauri kutsvaga muupenyu uri mauri hausikure uye hapadi kalaki kana kuti vamwe vanhu kuti vapindire asi zvinongodaka kuti iwewo uzvitarise nekuona kuti ndepapi paunofanira kubata kuitira kuti zvinhu zvako zvikufambire mune zvakanaka. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Vincent Nyikadzino. Are you ready for Papa Isabel? Pastor ka uye zvakare vazvivedenga ka vazvivedenga zvakare musina business. Yes. Ende anogara chitora maawadzi ka Eastern Igwe kuma business amai aiwa vanoshanda izvozvi Cosmas Kamoto hasi kubatika ka ari kufambira mudenga kwanzi neniwo ndichiri kacheche nani naCosmas Kamoto. Rega tingotora ka 1 ndiri kuona mukoma tafamba here ndiri kufamba Bozho ari pano uyu uri kutaura na Brighton ku Mount Selinda border post. Brighton ku Mount Selinda atsira itinzwe ona network iya manje sorry kinase WhatsApp platform yedu iri down iri kumbogadziswa paita munango pantedu baba Isabel inzwa kuti ndiani Chimuti hello amai makaniko amai tiripo makadiwa Bozho. ndiri kunzwa mune hasha mune shungu nechimuti Aiwa ndagara kubva 2017 ndisandapinda. Musikofona Ndichifona Bozho. chiridzai pfuti dzekuti mapinda amai. Yes. Vari mukwenda tiri kutaura naniko muri kutaura namtiti kwadzana 6 tibatsira itinzwe ndoda kubatsira chana amwe nengatisada rodwe takateitawo varora isu kwete kuti kana mwana achinge arora wauda kupindira. yes Aiwa hazvina kunaka izvozvo asi ndiri kuona seamwenawo vakatanga vagadzira mwana wavo. alright Kuti wazoite zvavo kana kuti vanotoshandisa mwana wavo vamwenawo vanogona kunge vachishandisa mwana mukomana uyu vanotoshandisa mwana mukomana uyu ko vakadi kungoramba muroora vakadi kungodza mwana mukomana kuti dzosera mwana wevaridzi tozviita ana amwene hatina kwana. saka pazvasvika apa panofanira kuitwa sei Yatongozi ngavatoende kwamambo kunoda kuripwa. Ngozi iyoyo yatotanga izvozvo patoshata apa patoshata yafanana nezuro yepasi pemubhedha iyi yekuti hameno iyi
Eyoyo jana mwenawo. Tinotenda mati ndima yani? Maititi. Maititi. Yes. Maititi, maititi, maititi. Po, rikiti. Ine pano dzina langu ndinabvi Florencia Nyamana. Ndinakhala dziko la Mozambique. Tibatsigira chimuti tiri kwene kure. Saka ndauya kuti nditezere zvimbaitwa na Bozhongora. Mangwanani. Dai papa Isabel. Chokwadi mhuri yeZimbabwe. Kutaurirawo zvangu chira. Ndakagara ndiri pasi pemvuri vaseku. Nditaurere. Tukutukana ere kwete. Iwewe handiriya iwe. Tora mubhadha tirove pakadzika. Iwewe handiriya iwe. Tirove pakadzika. Mozambiki chimuti takakutsigirai musatye tiri koko kudziko la Mozambiki.